chingamidza changamira nyamako kusvika pavaita saka tichakumbira vana baba timuchirega viri chitero mashure mangu havana dzidza zvenyukuru chop taurisa tuzari kumba inyara zavanhu 2 days vachiyakumba kuya kwacho vanobashara 2 waita 3 days kunga vasingasvike kumba patika kuti enda ina yekumba musuwo chii yatotsanangura chizwi wangwari musesandi ehe ndikasvika kumba zveshuwa akazviana twokuro kumba yeye dzokunze kweedza kunze kweedza kuseni wangomukogoda se vavaenda havaswere kumba manhero acho futi bva wadzoka wakauya kusvika kuma11 o'clock vandazovabvunza ndakati ko murungu wouya chikafu pana havana chikafu panapa murungu wouya musina kana chikafu zvanzi wakambodudza here tikufamba havana chikafu unga wakazotumira musuno ndopo wakatumira tuti semafuta neshuga ndozvinhu zvawakaunza asi kumba vari kungouya natoko munguva dzakusvika tichisvika kumba kwacho vaitoti kana nguva kungondiwachisa kuti ndichakutambidza gubhuro ini handikwanise kukupira gubhuro pamberi pamambo ndoziva kuti ndikapira mukadzi gubhuro mamamba ndinopiswa namambo saka mukadzi kana achiziva kuti haasi kudiwa achazviona ega kuti handisi kudiwa nomashoko avaita uye kana wakatoya kumba kwacho zvikunetsa kuti amai vavo vari kufumira na4 o'clock vanouya vagogudzira kwati chuyekusha iwe nzwa nyaya yako pamusoro changamiri chokwadi mashoka toane mukadzi wangu ndatoconfused mukadzi wangu uyu changamiri tichibva pano ndikasvika kumba ndikauturira mai vangu kuti ndafamba sei ndikaenda kumba ino ndikasona madzimai ndikati mudzimai tosvika kupi tiita zvatikuita tonyara mangwana tosvika kumba kwangu changamire munoziva mashandiro angu inini ndine kushopu ndiaitengesa kushopu mukadzi wangu akabva kushopu ndiriko ndoshanda kubva makuseni kusvika na8 ngomira nditauri mesa kusvika na8 ndishanda kushopu ndabva kushopu ndinoenda kubhawa pakusitori namusikana izvozvi ndakavhara ndakawana musikana mai manje ndii ndinoenda kumusikana kuye ndonovhara kubva zvapatara pamarumwezuro ndikati maisaoma ndakaiya kuma12 ndikati nezvidhakwa zvaitamba njuga pasipemba pedusuna ndikati maisaoma iva tasvika panapinda uchirara kudaro tasvika panapa nezvidhakwa zvichitenga hwahwa zvaizviri kubhawa uko indakati handambozvinzwa ndikati handiri kubhawa ndotondovhurira ndokutopinda utorara mumba ndinomuda mukadzi wakana chikafu akandudzira pana chikafu mira chakamira ndakabva ndatomaisa kuchimira ndochira mvura kuna mvura madzomene ndikabva nemvura chaidi kuigira chikafu ndikati nebhokisi rangu toa chokwadi mukadzi wangu ndichimupa chikafu akatenda ndikamutiva ndine motikari sina ndakutobuda chidyawo changu maita basi mbona pakati bhokisi yake yechikafu ndabva kudaro ndobva ndakatinochera mvura chakamira kumadzomene akuna mvura ndikanochera mvura 1000 tengi kada mukadzi wangu arutsiga mugoro driver motikari ndikauya ndikamuigira motikari ine mvura maisauma tora madhishi uzaze mvura yese chiti mvura madhishi hapana mvura zvangu zvakazara ndobva ndarivhisa motikari ne1000 ndaidire yekushopu nekumba ana ndarivhisa motikari ndikati mukadzi wangu ndomiitira chii kuti andirune ndomuda right mabva kuno musuenda kuti endai kumba wakaita bonde naye kangani kairi mangwana yacho kairi changamire kodobonyepewa unotaura neni yotaura chokwadi chaukwataura kwandino chii chakaitika iwe ndisvika zvofunga kumba wakabvunza kutanga ndakatomboramba ndakati nenguva yapo bakuisa zvikwanisi madiyungu etambotanga tanoteswa ndofunga wakaramba ukati he undita munhu ane chirwere ndikati pane mukadzi wamamuchifambidzana naye wamazotosvikira pakuti maane mwana naye mukadzi ye anomwa mapirizi muda kundivuraisa here ndofunga vakaramba zvese zvino vakati mukadzi ye handitombomuziva ndezvemakuva zvikuita zvekutaurwa nevanhu zvingoriko mwana iye hongu ariko asi mwana kana atsvuka kurova kuti ndewangu here hazi kuti mwana wangu ini ndofunga papa musoya ndakatomboramba funga takazobvumirana mangwana acho pane urwere wakabva watanga pandiri vachizouya kwakwaya ndakaudza ndikati babhasi hazvisi kuwirirana neyoti inini kubva musuya ndakase ndakutorwara saka nyaya iripo ngatiende toteswa zvinombeyangu tose panduramba kunoteswa chipatara ndoda kubvunza iwewe uya kutaura zvakanaka kuti anokuda iwe uri kuona sei ndiwe uri kudiwa apa kungoda kunzvenga nyaya mama nyaya iripo saka iwe uri kuti kudii naye ndenda kungoteera kubva kwavari nyoti papa kugara kwacho ndinototya kugara kumba kwacho nyoti kubva kwawakaita kushopu kwesa ungazadza kuti mukadzi yendi kutonomupira gupuro kwamambo kana ndikwiza dai
zvino achidzoka mukadzi wakamusiya ari kuhanza akatombeta nharo kuti ndoda kutoenda kuti kudariko unomupa zveshuwa chigubhuro ndakati asabhara murambizi vakati aukwanise kuenda kudare achisvika nofunga kakachema ufunga vachiturira amai vavo cheche vakati ndozvonyaya dzaungandiudzeri ufunga watopa mukadzi gubhuro kudhara ungariuya muchimbidzo kuti makutoita zvekuwirirana siyana inei funga ndozvimashoko vakati aura iyo wachizoya kumba wakatoya akachitoti ungoitiwa endaka kwamambo wandigoni zvino ini handirambe mukadzi pamberi pamambo asi yega kana adzimbi achasimuka nokuenda changamire ndofunga nyaya madzimai yangu aizi yekutanga ndakambouya naambuya panapa zvisati zvamboitwa mudare rineri ambuya yangu akagara apa ndikatongana naambuya rini ndichikumbira mukadzi wangu angaenda kumba aenda kumba kanogara 6 months changamire ndakavakaipa mumazuva mairi mukadzi wangu achidzoka ndande vakadzi vairi vanhu pandaivaka imba iyo vaifunga ndikupa mukadzi mudiki ndakanotora mukadzi wangu naamai mukadzi wangu ndikamupa makii madzi kuti maisoma hauna pokugara makii pamusha ndakamupa musha ende mubvunze kuti pane zuva wanda ndakamba ichiti imba pano here ane musha wake une mageti zvese ndinombhadharira kuti ange aripo ange anzi maisauma ndiye mukadzi wangu ndikamubakira musha hana mumzinga anoti handimude sei bvunze ambuya vangu ndikamubakira pokugara pake achindituka pamameseji ungotifonya kucho ndaisiya anondituka ezvinondifunga vakandituka svikira ndakazochema akandituka akati hai bhapa iwe utori hurere murume wangu funga mamwe mameseji acho ndakambowaratidza utori hurere murume wangu tondishesa kugara zvakanaka iwewe foni yacho ndandaisiya foni yacho aiwa yakatopwanyika ndizoti yakapwanyisene nditone maaudio antonawo wapindura shoko rokuti unomuda murume wako nokuti unomuri naye zvawapindura apa ari kuuya madheza anonga aifanira kuuyawo anomunoita mazuva mangani juti iwo ndovantoziva nio ndakatombovabvunza mumwe musi wasina kuuya zvokunga zvishondora soka nditi haundiudzire ndingoti pandakuenda juti unoita mangani ndowanzoita kazhinji ma2 asi zvazvinozogona kuita vese vane vari kumabasa ndogona kwataedzewa ndiri unogona kuri kutakawira ndichishava mari ndogona kuzogoneza kuisa rimwe zuva ikoko kana kuri kumadziva maini kwachonai ndogona kuzoisa rimwe ndiri munoita zvibhawabhawa changamire zvoita zvimapungwepungwe ndichishava kuti vakadzi vangu vararame ndokurarama kwangu andinoita ndakapedzera kuwabikira ini ndichiri kugara kuti akawira ndichine urombo pamwe nyaya yekuti urombo ndoita kuti tiwirirane funga ndo pandakapedzera kubikira mama ipapa havadye chikafu changu nyangu ndakatobika nyangu akatosvika zviri panotaura kuti inini handidye type ezvizvo handidye china dzakadai so ndozvavanokutaura pamusoro changamire munombozive changamire mukadzi wangu ngaavaki changamire chinohwani mukadzi wangu vaka usaputse mina ndikuudze mukadzi wangu vaka usaputse shuwa tinebane yekuti zvinhu tinge zvinosaunda handiri vaka usaputse putsa mesa uri mukadzi wangu saka chaunotaura chakashata aiwa nyaya iripo ndeyekuhandirana baba ndekuhandirana chenyoti izvo zvisowa chisitodzokera vanenge vachinosvika vanoudza mukadzi wavo wabva nazvo kuno otanga undishauti ndinoda kuti uite zvacho mina handisi kumboipedza nhasi iwewe wandiri unofoni ndichakuudza zvauti unodzoka muswani ndopatopedzisa akasvikira undiudza mukadzi wavo kuti zvoni wakazvionaka kuti uri rombe wakarorwa nemabhondi ini ndakabvisirwa mari yese ndofunga wakanobvisa 5000 kumba kwavo yaita kuti shopi zvino zvimusare musina kana chino mashops wakanobvisa mari inohwadza yandakashanda inini murukadzi wacho uya musha hava ndakanambobvira vati sori amaisa ndakubatiro chakati chekuratidza kuti ndaroora mumwe mukadzi asi mukadzi wakamutora mushopo ndichishanda naye ndiye anga ari munhu kuti aindisira chikafu ndiwo wakamutora baba vakati aite mukadzi wavo ndakasvikira kwati oraiti hazvina kushata munhu anoita wakadzi waanoda ko chindiratidze zvekuratidza kuti mandirwadzisa havana kana chinhu chawakaratidza ndofunga wakasvikira pakuda kutenga mombe amai wavo wakaramba ukati hakuna zvakadaro paukatora munhu mukadzi une chawakaita zvakaitika ndezvekudai so madzimai angu ava vachiuya ava madzimai angu ndeye number 2 ava vachiuya papa nevekutanga vakashaya vatakasiyana vakashaya maibhasi saka pakauya ava kwabva tichindibhadhara ndati maisauma ko iwewe wakudai so pepe pawakauya uchiita number 2 tikadi kubhadhara uye akati madzimai ekutanga zvazvisina basa kati unoone ngative munhu anoenda pakati
ahosi avasisipo katakarwadza ahosi kaisi maisaomo ahosi ivo mina ndimbotaura maisaomo handiti iwo chimina ndichikuvakirako musha ugare mukadzi akasipo musha mubvunze musha uyu vandakamuvakira mubvunze ndakamudza vatongadzo last time vaiti aiudza mwana kuti pano hamufe mukapabva ndaiudza mwana wangu kadikisa kuti sauma pano panoti iwewe namama ndafa mangwana hakuna nokubvisa mwana wangu rikadikika vashuka ndakuudza unokura unawo hapana anokubvisa vakatombogara vari tua ini ndakasvika ndakatozonzwa kuti mukadzi ariko asi vanambobvira vataura kuti mukadzi ariko vaitira kuti mukadzi akaenda mukadzi akuna ndakambata chikomba mukadzi akaenda matezi acho andakarohwa mukadzi wanga sokuandikaenda vaazodzoka ndikungaiva ndavakamutora achidzoka kana wakadarewo wakatadza kana wakamutaura mukadzi wako ndakambata chikomba uyanga anokodzero paita kuti ndibhadhari aiwa changamire minaitawo chokwadi madzimai angu anga aripo because mwana wavo uyu nemwana wavo madzimai akaenda zvizokaenzana zvakasiyana ne3 months zvechikomba uyo ari kupenga iwo aiwa tainetsana iri nyaya tikati yakatongwa namabhande baba kana chiri chikomba kana iri nyaya yechikomba paizobatwa ukuseni kuti uzororewo wakanga warwadziswa wadzwa aiko wandakaroora chitatu ndakaroauna kurwadziswa indirorora unokodzera asi kana wandakaroora chitatu teera kuti urorewo chitu wakanga warwadziwa ai wakanga warwadziwa nokutanga aiwa nekuti ava kavo havasi vechituka pane ari pambera ndokumashure aiwa notomuziva madzimai akatomuziva ndotovaudza avachasi sofa ndoahosa ndovaudza zvese changamire mukadzi wangu uyu ndomuda changamire ndomuda uyu kake chingani changamire ndichidaro plus furi changamire mungoona kubva kwandakabva kunoko pandakabva kunoko achinja mukadzi wangu kumba kwangu tatodzokera zvekudhara uyu mukadzi wangu tosvika ndoainirwa changamire anodainiro anokuti achuka hauzwainere ari paina kuchangamiro zvachinja ivi changamire aindiramidza kutora mwana kukumba chienda naye kushopu nezvinondikuti ndakatotora mwana nezuro ndakatorara naye ndakatorara kumba ndakatozodzoka naye mwana kuti maisawo mwana amuka zvinhu zvakachinja kumba wakaita basa changamire indangamira changamire ini ndina amai uyu ana amai vanhu vairi vakude murudo rwedu vanhu vairi vava out inini nemukadzi wangu vatisiye vangu amai naamai vake out vangu vaune vazukuru shomumba meduka wambotisiya changamire tibodanana changamire kana takuta vanhu vakutoa hatina kutoti vakudzesei uri mukadzi musatisafiwa usaite iwe ndakabvira kuvirana nekudhara asi patakuenda takupesana patakuenda ndogara ndakuudza patakuenda takupesana patakuenda ndakukuranga patakuenda ndoda kudzokera ndakukuranga chikonzera hausi kuteedzera zvandiri kuda mukadzi ndowako kakawanda ndichidarika ndaidarika mashopu pako uchitondipa dhiri unobvura ndichinwa ndichitotaura mukadzi wangu chidarika china kwandaenda uchigara zvakanaka but ndati amai vako amai vouru vese ndana amai vakutadzirei vakudiva havabve pana umai zvakuchitana amai ngavabve kwete amai havabve asi tiri kuti iwe ziva magadziro wemba yani yakuwanzwa avarwara usasafise mwana gabu ndati kupedzesera nhasi kana pasina action ndikukuranga wanzwa kana pasina action ndikukuranga gabu ina handina kana ruvhesi kana ndati wanzwa ndichiranga munhu anondichera panapa ndatora munda ndikapa mumwe munhu iye ari kuti bhadhara mudare mumwe munhu $300 ndati ndokuranga iwe siya zvauri muudze mukadzi wako kubva nhasi ndi kuchinja maitiro mutaurire muudze ndiri pano ndichinja ende ndikuda kuzonzwa ndiri kuenda kuward 16 ndiri kuya kumusangano iye ari kuita mumwe munhu ndiri kuya kuward 16 uri kuona zvese zvinoitika izvi uitipe mwe kesi kana iripo vanhu vanoripota
each and every time phone dzangu dzorisive ende vanhu vakaisa message kana paapa ndongoona kuti ndanonyaya uyo ano problem handida kuziva kutengesa muda kuti ndakambata ndiri ndega kumwe vandakazotuma kuti enda unobrava chinja maitiro tora mukadzi wako usimuke mudemende mubate usimuke wena kana pasina action uchakuudza kana zvarambe usatye kuti fonera kana kuyamba kwamavo kana zvikange